Ndatanga kurinzwa makusene zvekuma past 6 or 7 ndanga vanhu vachitano izva chiri dzimbe. But andakutora serious kozi zvatinoiza kuti munongesheni toona gava rubva kubi. Ndangofunga kuti pamwe ibonga kuza mwanya yekudedzera vakadzi. Sana ngoti havakadzi vanozwa gava kuti vaona chii vaona bonga rakanyakurisa varofunga kuti gava. Saka kwaratidzingirwa rege rasvika chipinda pemba pei kozi dora sinofanya passage pabuda vanhu. Then in India, again, now we are starting to do something. Then one of our young Utama with a noise, whatever Frank will tell you sitting. Sayeras would chow and over at Zog and over a muskage village. Yeah. Last week, I got a talk. Yet you jump back in a need, I must set my chin a foot. This was in a small rag of foot. Muno Minty, a tag to Ochka. So I went on a famuno. Gava on a muno egg. Tag to Ochka. So I got one last cut to another because I won. Never come by white to go. This was one of the Gava. Tag to Chisam Minty, a chance to go to Gara State.